regai ndikwazisewo sangano muzita nemuropa raJesu. Amen. Tinotenda. I think zita rangu rataurwa kudhara, but maybe mumwe anogona kunge asina kurinzwa. Ndinoitwa mufundisi George Mazvimbo from Eastview. Hallelujah. Saka regai ndikukwazisei mose muzita nemuropa raJesu Kristu. Amen. Tinotenda. Regai ndiremekedze overseer naamai kunyangwe vasipo, Reverend Ncube naamai, Reverend Moyo naamai, nevafundisi vose vari pano, macommittees ese ari pano, nemunhu wose ari pano. Ndiri kuti Mwari ngavakuitirei zvakanaka pazuva ranhasi. Amen. Tinotenda. Regai nditi happy birthday kuna musa washe from Heathcliff. Hallelujah. Tinotenda. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, Mwari ngavakugonese. Tinotenda. Regai tienderere mberi. Ndinokumbira kuti tivhure from the book of Isaiah chapter 53 verse 3 to 5. Ndichakumbirawo ane Bible rechishona ne ane King James version ne NIV ativerengerewo. Kutanganishona. Ticha verenga kuna Isaiah 53 from verse 3. Verse 3. Akazvidzwa nokuraswa navanhu, munhu wekurwadziwa, akaziva urwere somunhu anovanzirwa navanhu zviso zvavo. Akazvidzwa nesu hatina kumukudza. 4. Zvirokwazvo akatakura matenda edu nekusimudza kurwadziwa kwedu, asi iye takati akatambudzwa, akarohwa naMwari nokumanikidzwa. 5. Asi akakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu, akarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurohwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake, takaporeswa namavanga ake. Isu tose takange takarasika samakwai, takatsauka mumwe nomumwe nenzira yake, asi Jehovha akaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Akamanikidzwa, kunyangwe zvakadaro akazvininipisa, akasashamisa muromo wake segwayana rinoiswa kundobayiwa, uye segwai risingachemi pamberi pevaveuri varo, saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Tinotenda. Regai nditaure pamusoro musoro weshoko unoti Lord is suffering. Ndambocherechedza ndikati kandi Lord zvinorevei, ndikambotsvaga ndikaona mumwe mutauro achitaura kuti Lord it means the master of the servants of a household. Ndokubva ndaisawo pazasi ndikati the master of heavens and earth. Hallelujah. Ndokubva ndacherechedza zvekare ndikati ko suffering zvinorevei, ndikaona kuti experiencing pain. Regai ndimbopa mumwe mufananidzo wezvimwe zvinhu zvandakaona after 3 days back. Ndakaenda kuBulawayo ndichida kunoona shamwari dzangu. Ndandine zvakandafambira, ndikatanga kuvakumbira ndikati ko timu uyai tisangane mutauni. Sikanzi nevakomana hatiri kukwanisa kuuya because tiri kuenda kunhamo.
nhamo yatiri kutaura iyi inhamo yakaitika kuBulawayo. Vazhinji vedu vari kuiziva. Pane mwanasikana ainzi aibva kuchikoro kucollege, akabatwa nemasotsi, vamwe vanoti akabayiwa, asi at the end of the day zviri kunzi mwana iyeye akafa. Haleluya. Ndokupatakauzvibvunza kuti kandi vabereki vake pavakange vari kumba vaziva kuti mwana abuda akaenda kuchikoro, maybe akubva kuchikoro kwakumazorodoka vanga vabika chikafu, ndokubva vaisa mbuva pasaidhi vachitarisira kuti mwana ari kuuya. Maybe ndokubva vambogara vachitarisira kuti mwana ari kuuya achasvika. Ona nguva maybe dzakusvika kuma9 mwana akajaira kusvika na8. Haleluya. Wobva wazoona maybe dzava kuma9 kana kuti kuma10, wotanga kushamisika kuti ko chii chakuitika. Maybe wozama kufona kuti vanzwe kuti mwana ari papi. Wonzwa maybe foni iri kuringa kana kuti haisi kuringa, but mwana haasi kudaira. Haleluya. Vobva vatanga kuneseka kuti kandi mwana afamba sei. Wozosvika pawanoona mazuva ano social media inotanga kumhanyisa zvinhu kapo, vanhu vakangoona chinhu vanobva vatotora mapictures votanga kutumira. Dzimwe nguva sevanhu vari kugara pafoni vachitarisira kuti mwana wavo anytime anogona kungosvika, pamwe kudaro dzimwe dzenguva pane chinhu chamubata. Vanobva vaona foto rinopinda mufoni richiti kune mwana ari kunzi afa pakati. Haleluya. Vonovhura foto voona ari mwana wavo. Haleluya. Ona ari mwana wako achangopedza form 6 ati ngata akutangawo chikoro pauniversity. Obvaona face yemwana wako iriyo yakandwa, akachekwa nemapanga. How do you feel? Hallelujah. Ndo suffering yandinoda ndizame kutaura nezvayo pazuva ranhasi, iri kusanganikwa naamai nababa vane mwana akaurayiwa asina mhosva. Neniwo ndiri kuyewo nemwana waMwari akaurayiwawo asina mhosva. Haleluya. Rekai ndicherechedze bhuku raIsaya mbichana kuti Isaya arimbori ani. Ndikambocherechedza ndikabvunza kuti kandi Isaya wacho arimbori ani. Zvikanzi Isaya zvinotoreva kuti God is salvation. But kana ndakamutarisa zvakanaka kubhuku raIsaya ari kuonekwa ari muprofita, not just a prophet, but ari kunzi a major prophet. Hallelujah. Pandakafunga nezvemajor prophet ndakabva ndatanga kufunga zvandakamboona kuSouth Africa, mamwe maprofita achiprofita, vamwe vanhu vakatanga kutaura kuti major, you are forensic, you are detector, you are snatcher, you are what. Hallelujah. Ndikadai kuri kunzi ndairarama panguva yaIsaya, uyu ndo ndaitaura kuti ndiye major. Hallelujah. Why? Because arikutanga kuprofita zvinhu zvekuti kana even vanhu vakatanga kufunga nezvazvo havabudi neansa. Asi Isaya utanga kuzviprofita. Isaya anotanga kuprofita kuzvarwa kwaiye Jesu Kristu, kubva kuzvarwa kwaiye Jesu Kristu. Obva ataura nhau yekutambudzika kwaiye Jesu Kristu. Maybe regai ndimbotarisa kutambudzwa kwakaitwa iye Jesu Kristu even achibva kuzvarwa. Haleluya. Achizvarwa. Bible shoko raMwari rinotaura kuti magi from the east akauya kuBethlehem kuJudha.
tikaziva kuti kuno kwazvarwa mambo waJudha, ndiri kumutsvakawo, ndoda kumunamata. Haleluya. Bhaibheri shoko raMwari rinobva rataura kuti Herodhi akanetseka, akamhanya akaenda kunobvunza kune vamwe, akati kandi mwana uyu ari kunzi azvarwa azvarirwepi? Vakati kandi hamuna kunzwa here chiprofita kuti kuchazvarwa mwanakomana waMwari? Haleluya. Anobva aendera oenda muchiwanze, obva anobvunza Magi, akati kandi Magi zviri kufamba sei? Ndokumbirawo kana uchinge waenda kwaari mwana iyeye uye kuzondiudzawo ndiende kunomunamata. Haleluya. Bhaibheri shoko rinobva raenderera mberi, rinobva rataura kuti vakaenda ana Magi netimu vakaenda vakasvikomunamata, vakasiya mapresents. Vasiya mapresents, ngirozi yaMwari yakauya ikati, Joseph, simuka utizire Ijipita. Haleluya. Nekuti pano paita muvengi, nekuti paita munhu anoda kuuraya mwanakomana waMwari, saka simuka ufambe uende Ijipita. Haleluya. Tobva tasimuka, tobva taenda nayo, tobva taona the same Jesus Christ ari kunzi aida kuurayiwa naHerodhi, ava kurambwa nemudzidzi wake anova Pita. Haana kumuramba kamwe chete, anomuramba katatu. Zuva yese anosvikawo futi sei paanomutengesa with 30 pieces of silver. Haleluya. So mukuriro wakaita Jesu Kristu wakange usina kumira zvakanaka. Ndosaka Isaya ane maswi anotaura achiti Jesu Kristu uyu akazvidzwa uye akarambwa navanhu. Ndinofarira pane NIV inoti he was despised, but King James version inoti he is despised. Hallelujah. Maybe NIV inogona kutiudza kuti zvakaitika, maybe takange tisipo, but King James version iri kutiudza kuti imimi wacho ndimi muri kuzviita. Haleluya. NIV iri kutauriwa zvakaitika, mwanakomana waMwari akazvidzwa, mwanakomana waMwari akatukwa akatarisirwa pasi. But King James version iri kuti mwanakomana waMwari ari kutukwa ende ari kuzvidzirwa pasi. Haleluya. Haleluya. Regai ndikwidze nayo. Judas Iscariot atengesa Jesu Kristu, zvinonzi akarwadziwa, akakandira mari pasi, akaenda akanozvisungirira. Haleluya. Tobva tadzika naye, tobva tasvika patinonzwa kuti mapriests nemaelders vakafunga kumurongera hondo, vakafunga kuda kumubata. Haleluya. Pavakanga vachida kumubata, ndinorwadziwa nekuti vanhu vakange vachida kumubata vaive vanhu vanga vaine zvombo. Katiri muZimbabwe chitaura kuti munhu akaisa Jesu Kristu ainzi musivhilieni. Haleluya. But akabatirwa mapanga nemapfumo vagomugarira, sezvinonzi anotisa, sezvinonzi akabata chombo chinotyisa. Voenda naye kuna Pilate. Haleluya. Bhaibheri shoko rinobva rataura zvikanzi yakanga iri nguva yefestival. Nguva iyi yainzi kana paine munhu anenge achida kuendeswa pamuchinjiko, zvaibvunzwa gurumwandira kuti torovererani. Haleluya. Naizvozvo paiwo nemuwainzi Jesus Barabbas, paita Jesus Barabbas versus Jesus Christ. Ndokubva yakandwa nyaya kuvanhu zvikanzi torovera ani, Jesus Barabbas na Jesus Christ. Haleluya. Vakatanga kutaura zvikanzi aiwa, regerai Barnabas. Haleluya. Regerai Barnabas, uyo anozviti mwana waMwari, anozviti King of the Jews, ngaende pamuchinjikwa. King James version inobva kuti muri kuti regerai Barnabas. NIV iri kuti aiwa makati regerai Barnabas, asi King James version iri kuti muri kuti regerai Barnabas. Haleluya. Regerai Barnabas ararame, uyo anozviita mambo waJudha ndiye ngaende padanda. Haleluya. Tiri kudetsera, kuda takadetsera, tiri kudetsera nanhasi kuti aiwa hatimudi, hatimuzivi, ane pride, ane kuzviita mwana waMwari,
anosvida mambo waJudha, tinoziva Pilate. Haleluya. Regerai Barnabas uyo ngaende padanda uyu. Mwari wekudenga ngatibatsire. Bhaibheri shoko raMwari rinobva raenderera mberi. Zvinonzi Pilate akashayiwa mhosva naye. Mudzimai akatombouya akati, ai, ndanetseka nehope pazuva ranhasi. Murume wamuri kutamba nayo hana mhosva. Haleluya. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti Pilate akageza maoko akati, ava wenyu. Chinzwa mashoko akataurwa navanhu pakanzi ava wenyu. Zvikanzi kana mati ava wedu, ropa rake ngaridanidzirwe patiri, kwete patiri bedzi, ngaridanidzirwe even pamusoro pevana wedu. What a reckless statement. Haleluya. Mambo pamashure mambo taura mukati kudii? Mukati siyai Barnabas ararama, Jesu pamuchinjikwa, magaragara futi makutaura rimwe rinotyisa. Zvikanzi kana paine mhosva ngaiuye pamusoro pedu, kwete pamusoro pedu chete, nepamusoro pavana wedu. Haleluya. Kushayiwa matyira, nyika yakashayiwa matyira. Zvikanzi ewo vana vedu futi ngavakwane panyaya idzi, nekuti hatitye. Haleluya. Anozvitani ngaende pamuchinjikwa. Kana asikaende pamuchinjikwa, kana paine mhosva ngaiuye pamusoro pedu navana vedu. Jeshua airevesa nekuti vana vacho pazuva ranhasi ndo vari kutaura kuti ai, ngavadzokere pamuchinjikwa. Haleluya. Haleluya. Azvinetse kutarisa kuti uri kushedzera sei kuti ngadzokere pamuchinjikwa. Nezuro kwakataura nawe self examination. Just chingozvitarisa, hai, dai kuri kunzi waimbomanikidzwa kumbotarisa video relife yako just 2 days, unoboyekana naro iwe. Unotanga uri kuona wrong turn. Maona wrong turn. Wrong turn munoziya? Mahora anotyisa. Haleluya. Nekuti upenyu hwako hautarisike. Kutaura kuti murume ngaadzokere paya. Haleluya. Zvichaitika ipapo handinei nazvo. Mwari wekudenga ngatibatsire. Haleluya. Isaya ari kuti hai, murume uyu akadzikisirwa, akarambwa navanhu, akaita murume wemarwadzo, akawirirana nemarwadzo, kuita ushamwari nemarwadzo kuburikidza nematauriro edu. Ndakambotaura ndikati dai kuri kunzi Satani aiuya netsoka panapa, unogona kuona vamwe vanhu panapa vakutoti esikani sati muri kufamba sei nasati nekuda mari. Haleluya. Hadzaiwa sati iwe uripo, fesu ndiane mhosva. Akanga akazvigarira hake kudenga, zvinhu zvese zvichifaya, kwakazoirei pasi pano, iwewe ndiwe uri right sati. Mwari wekudenga ngatibatsire. Mwari wekudenga ngatibatsire. Iwe uri right sati. Ndokumbira Mwari andiverengere, da kuti tifambe mchana kubva pa27. Anoverenga verse by verse. Andiverengero pastor cho. Ndiverengero 27. Chinzwa nyaya iyi yekuti yakufamba sei manje. Yemazwi akataura. Mazwi akataura ukati sunungurai Barnabas. Wapedza ipapo ukati ropa rake ngaridaidzirwe pamusoro pangu, kwete pamusoro pangu bedzi, nekuti ndichazvara, kana ndazvara vana vangu futi. Daidzira nyaya yacho pamusoro pake. Chinzwa nyaya yawo, chinzwa zvawakakonzeresa. Yes, 27. Matthew 27, verse 27. Sorry. Yeah. 27.
27. Yes. Uh-huh. 28. Chipomira ipapo. Makuizwa nyaya chokwa yakwenda manje. Nema statements edu atakataura yaya. Hallelujah. Svikanzi abva ipapo akabva atora ndokubva aendeswa kuna gavhena. Kuna gavhena iko kwakanga akakombwa nehondo inotyisa. Hallelujah. Vapedza ipapo vakamubvisa hembe. Sorry. Vakamubvisa hembe. Vakamubvisa hembe nekuda kwemastatements ako 2 akataura. Jesu mwana wa Mwari asina chaakatadza. Ngabviswe hembe. Hallelujah. Handisi vanhu vese vakatarisa. Mubvisei hembe. Hatinei naye zvekuti zvinonyadzisa kana kuti ndiyani hatinei nayo. Ngabviswe hembe. Timupfekedze dzedu dzatinoda. Nguo tsvuku. Maybe dzengwa ataku kana mazuva ano kuona munhu apfekedzwa nguo tsvuku kana kuti aiswa jiro tsvuku zvinoita kuti vachiona rufu. Hallelujah. Vanhu vakutoona rufu, vakutomupfekedza nguo dzerufu munhu asati afa. Nekuda kwemastatements ako wakataura kana kuti andakataura. Spare Barabbas. Hallelujah. Ropa rake ngadaidzirwe pandiri nepavana vangu. I don't care. Hallelujah. 29. Yeah. Yeah. Vakabva watanga kuenderera mberi. Vakaruka korona yeminzwa. Minzwa inovaya. Vakaisa musoro make. Vakaenderera mberi. Vakaenda kunopfugama pamberi pake. Zvikanzi ndiwe kaunozvita Mwari. Takakupfugamawo pamberi pako. Kwaziwai mambo weJudha. Nekuda kwemastatements edu atakataura mairi. Hallelujah. Hallelujah. Ndikuramba nchikuyeuchidza imastatements iwayo. Spare Barabbas. Hallelujah. Spare Barabbas. Crucify him. Wapedza izvozvo nekufarisa munoti excitement here kana takati kuti reckless statement. Zvikanzi oni hai kana muchinge mamuisa ipapo kana zvikanzi pane mhosva ngaivire pamusoro pedu, kwete pamusoro pedu bedzi but pamusoro pevana vangu. Zikaifundisa. Vakati vamuseka vakamubvisa nguo tsvuku. Mira ipapo. Mira ipapo. Hanzi vakamusvipira mate. Bhaibheri rinotaura kuti vakaramba vachimurowa. Hallelujah. Zvoreva kuti pavakanga vachimurova, kunyarara yaive mhosva, kutaura yaive mhosva, kusimuka yaive mhosva, kugara pasi yaive mhosva. Unaona munhu anokuvenga chichezo chaunoita kana even ukamira une mhosva, kana ukafamba une mhosva, ukachena une mhosva, ukafamba une tsvina une mhosva, nekuti anokuvenga. Hallelujah. Naizvozvo vakaramba vachimurowa. Hallelujah. Zvoreva kuti havana kusvika pavakagutsikana nekumurowa kwavamuita, vakaramba vachimurowa. Isi takanga tiripo, vamwe tiri kumashure, takamira kuti hai matigonera pazuva ranhasi nekuti mati Barabbas ngaaende, iyeye ngaaramba achirohwa. Hallelujah. Ngaaramba achirohwa. Bhaibheri rinotaura kuti vakaramba vachimurowa, nyika ichifara, vachisimudza maoko,
maybe madzimai kana anga aripo aitanga kusimudza mazambia. Haleluya. Wachidi naye nekuda kwemastatements 2. Ndikanipa manyarara zvino ndichadzoka futi mastatements 2 atakataura. 130 vakamupfira mate. I want 31. 31. Yes. Vakati vamuseka, vakamubvisa nguo tsvuku, vakamupfekedza nguo dzake, vakaenda naye kundomurovera pamuchinjikwa. Yes. Anzi vapedza kumumoka ndokubva vamupfekedza nguo dzake. Maybe tsvuku dziya vaipfekedza kuti anyatsoroveka, kale redi isaoneke. Haleluya. Vapedza ipapo ndokubva vamuti aiwa ngatichiendai naye tinomurovera. Murume ndokubva atakura muchinjikwa wake akutanga kufamba zvinyoronyoro, akatarisa Gorogota. Nekuda kwemastatements edu, nematauriro edu, nemafungiro edu, nemaitiro edu, nemagariro edu, nemaonero edu, akatakura muchinjikwa. Haleluya. Vaya vakange vakamukomba vachiti uri kufamba zviri slow, wedzera. Maybe akatanga kufambisa woti ai uri kufambisa, dzora speed. Akafamba nemabvi wati unopfugamirei inga uri mambo. Haleluya. Akafamba netsoka anoti hausi kurwadziwa, ngatimurove kusvika apfugama. Nekuda kwemastatements edu. Mazuva ano kandi Jesu tiri kutaura ngaadzokere pamuchinjikwa sei. Maybe papo ndo patingafambidzana. Haleluya. Mapfekero ako, funga mapfekero ako. Varipo vane hembe dzekuchechi, kwozoita hembe dzekumba. Andirevi kuti hembe dzekumba dzakashata, vandoziva kuti iyi mupfupikiro yakaita haiende kuchechi. Ndakutaura munyaya panapa. Haleluya. Pane hembe dzinonzi kune malong dress nemalong skirts akagadzirwa kuenda kuchechi, nemaformal trousers, but during the week tifamba takashama. Ngaende pamuchinjikwa. We don't care. Uda kuti asisa kujabula, tikadasa kujabula nekuda kwaJesu Kristu. Ndozvaunenge uchitaura panguva iyoyo. Variko futi vanoti kana uchinge wakagara muno ari mashona akaona mudhevere anenge achingorwadziwa achingoti kandi takasangana sei kwesu, kandi chiko chiri pasaidi pangu ichi. Nai nkosi yami. Mumwe womudhevere kana akatarisa shona unonzi kuti mashona anongondibhowa, so Satan. Haleluya. Mandhevere anongondibhowa. Anokubhowei? Uri kuti ngaadzokere papi? Iye akati mese muri vana vangu, ungave mudhevere, ungave mushona, ungave mutswana, bhinga, what, muri vana vangu mose. Iye uri kubhowekana nemumwe munhu kuti aiwa spare Barabbas. Haleluya. Spare Barabbas. Ukaona uchine kahuni kako, rega ndisiyane newe. Varipo futi vakangogadzira kudzinga vanhu muchechi. Mastatements avo ndeyekurwadzisa chete. Haana zvinhu zvaanotaura zvino zvisvino, arekada kungorwadzisa chete zvekuti kana ukabuda kana anoti I don't care, BICC ndeyangu, haisi yako. Chechi ndeyamwari, haisi yako. Ita 30 years, 40 years, 50 years urimo, chechi haisi yako. Chechi ndeyamwari. Rega ndibokudzei zvimwe zvinhu zvinoitika. Vanhu vasingaiti evangelism havarwadziwe nekuti munhu anobuda chechi. Haarwadziwi, haanei nazvo kuti wakabhadhara mari kuti munhu auye muchechi. Haanei nekuti wakaitei kuti auye muchechi. Haanei nekuti wakanamata for how long kuti auye muchechi. Anongouya womutuka nekuda kwekuti akapfeka mupfekero waasiri kuda, ende kana akaenda he doesn't care. Haleluya. Haana basa nazvo kwaakaunzwa naye here. Spare Barnabas. Haleluya. Ndokubva waenda naye. Vanonzi pawani pawakazosvika
vakazofosawo Simoni vaona kuti murume zvaakurema, zvikanzi Simoni takura muchinjikwa wake uende naye, hatabasa nazvo, tarwadza pavhu asi ngaaende, chada ndicho tinomuisa ipapo, King of Jews. Haleluya. Vakaenda naye vakanomurowera. Kandi reason yekuti zvinhu zvese izvi zvaitirwe ndei? Kuti iwewe neni tiwane upenyu. But the same person ari kutambudzikirwa, the same person ari kuita kuti Jesu atukwe, the same person ari kuti Jesu apfirwe mate, achinjwe hembe, vanhu vakatarisa. Ndiyautaura kuti aiwa, spare Barabbas. Jesu ngaende padanda, andinei naye. Haleluya. Chimbofunga uri papo kuti handisi kudzosera here Jesu pamuchinjikwa. Dai nguva ino yatakurarama yanguva yekupembera, tichingopembera kufane kumuka, kupembera kufane kumuka, but tatadziswa kupembera kufane kumuka nenda kuti mararamiro edu haaratidza kuti pane akatifira. Ndobva ndazouya nestatement rangu riya rekuti vanhu vaneti analungile kana vaa muchechi. Ipo pano apa kana tinge taakukwazisana panonzwa kuti makadii munhu waMwari obva apfugama ofamba nemabvi, enda kumba kwake, unoona sati ikoko. Haleluya. Makristu kana achinge auya muchechi wese akapfeka white and black, akapfeka white and black, aiwa unonzwa kuti ayai ndikutaura nengirozi yaMwari mani, dai ndaigara mazuva ese nemunhu, enda kumba kwake. Unosangana na spare Barabbas. Haleluya. Makristu musadaro so. Amuraramire muchechi. Munararamira kupi? Kumba. Saka na chikristu mukachiraramira muchechi, mukaradza kuchiraramira kumba, you are wasting your time. You are wasting your time. Ndo patiazosvika paya Jesu ava kudzoka. Adzoka paya vakutaura kuti ndakange ndichiendawo, ndaipfekawo uniform wani, ndaiparidzawo shoko wani, ndairira nendimi wani, ndaigarawo ndirimo wani. Obva ati handina kumbobvira ndauziva. Mwari wekudenga ngaakuitire zvakanaka, Mwari wekudenga ngaakugonesei, Mwari wekudenga ngaakusimudzirei, Mwari wekudenga ngaakurangaridzei kuti akafira imimi. Haleluya. Akafira imimi, akafira iwewe. Mastatements enyaya, you have to withdraw them. Spare Barabbas, crucify him. Ropa rake ngaridaidzirwe pandiri nepamusoro pawana wangu, kuti hai Mwari, nasi ndinoti hai, ropa renyu ngarisadaidzirwe pamusoro paupenyu wangu, asi ndinoda upenyu. Haleluya. Ndipei upenyu, ndipei upenyu. Mwari kudenga ngaakuitire zvakanaka muzita nemuropa raJesu. Chadzisira nguva kuna MC. Tinotenda mufundisi, musanyanyo surikirwa. The problem was solved. Hallelujah. Manyanyo ita serious terek. Hallelujah. He was just telling us what our Lord did for us. Amen.